tiri malita tikaita mweya wakutuka vanhu tiri kudzidzisa chii vanhu toda kugara tichiyanana nevanhu zvakanaka. Kana uri sewe sachairman wemusangano wezanu PF haufanirwa kuenda pamberi uchinyomba vanhu uchituka vanhu. Ndiwo mamiriro akaita zvinhu pari zvino mubato rezanu PF kunyanya kudunhu reMashonaland East uko kunotungamirirwa naDaniel Garwe sachairman webato iri uyezve ari provincial minister wedunhu iro riri reMashonaland East uko kwakambonzwika nyaya gore rapera yekuti vaDaniel Garwe vakanga vari kushungurudza nhengo dzebato rezanu PF, nhengo dzakanga dzisiri kuwirirana neagenda yekuextenda term yavaEmmerson Mnangagwa dzinonzi dzaishoropodzwa dzaitukirirwa navaDaniel Garwe. Pakaita imwe nyaya yekuti kune imwe nhengo yevechidiki vebato rezanu PF yakatumirwa mandimba kuenda kunomuabducta ndokubva vaenda naye kundomushungurudza vakamusiya akuvara gumbo pamwe chete nemitezo yakati wandei pamuviri wake, inotaurwa kunzi yakanga yakakuvara zvakaipesesa. Panapa tiri kuona gurukota rinoona nezvenyaya dzevechidiki iri nhengo yedare reparamende kuhwedza Tino Muda Machakaire uyo ari kuyambira vatungamiriri vebato rezanu PF kudunhu reMashonaland East kuti havafanirwe kunge vachituka vatsigiri vebato rezanu PF, havafanirwe kunge vachishoropodza. Vari kutaura ivo kuti tinofanirwa kuremekedza vanhu vakativhotera. Vanhu ava vakavhota, vachivhotera kansela, vachivhotera vaMnangagwa, vachivhotera MP. Zvino kana todzoka tava kutuka vanhu ava, tiri kuda kumboedza kuita semashoko aonekwa sekunge akanangana navaDaniel Garwe avo vanotaurwa ivo kuti vari kutsigira zvakanyanya agenda yekuextendwa kwetemu yavaEmmerson Mnangagwa. VaDaniel Garwe munguva dzadarika idzi vane vhidhiyo ravakanzwika vachishoropodza vatungamiriri vebato rezanu PF avo vari kufamba vachigovera magroceries, zvinova zvinhu zvakaitika panguva yezororo rekisimusi apo vakuda kwasheta gwirei nevamwe vatungamiriri vanosanganisira vana Tungwarara vakanga vachionekwa vachifamba munharaunda vachigovera magroceries kuvatsigiri vebato rezanu PF. Asi vaGarwe vane muono wekuti grocery haripedze nhamo, asi itai kuti vanhu vange vachiwana mabasa, vange vachizvishandira, nekuti chekupiwa chichasvika pakupera. Ucharamba uchigoverwa here? Izvi zvinotaurika kuti kunharaunda inomiririra vaDaniel Garwe kuna mupostori Shumba uyo ari kuvashayisa hope, wavakanga vachitauravo nezvake kuti ari kudanana nevana vadiki. Zvinova zvataurwavo naTino Muda Machakaire kuti ngatisashora machechi evanhu, ngatisapomedzerai vanhu munharaunda dzakatsaukana dzenyika. Ndo mashoko aripo mureZimbabwe. vaGarwe gore rapera vakakurumbira zvikuru pavakaita misangano vachipembera nharaunda dzenyika vachiita kurudziro yekuti veruzhinji vatsigire 2030, asi mashoko avo akasangana neresistance kubva kuvanhu venyika yeZimbabwe pamwe chete nevamwe vatungamiriri vari mubato rezanu PF. Tinofanirwa kukoshesa kuvhota kwamakatiitira kubva pana kansela kuya pana MP kusvika tasvika pana president. Ndoda kuti kana tiri pano kwatiri tichishanda nevanhu zvakanaka. Kana tiri malita tikaita mweya wakutuka vanhu tiri kudzidzisa chii vanhu. Toda kugara tichiyanana nevanhu zvakanaka. Kana uri sewe sachairman
wemusangano wezanu PF aufanirwa kuenda pamberi uchinyomba vanhu uchituka vanhu. We are saying no to that. Ngatisataure mashoko anogodora, ngatisataure mashoko ekutuka vanhu vakativhotera, ngatisatuke machechi evanhu, ngatisasorei vanhu nekuti ndo vanhu vakatiisa muzvigaro. Ndoda kusiya shoko rinoti chinhu chinotiendesa kumberi semusangano irespect. Kana mati pazvigaro either ndiri MP either ndaita minister ndofanirwa kuremekedzana. President hapana pavanombomira one day vachituka munhu, asi unoonawo kama chakaire zvako kandonda kachimhanya kachida kunyomba vanhu. Please mweya wekutukana ngati mweya ubude matiri. Musangano wezanu PF urikuda kuti tirambe takabatana, tisatuke vanhu, tiremekedze vanhu nekuti vakaita basa hombe. Kungoisa X pana president ikoko kunoda kuti tikuremekedzei. Kana tine vekwaMwazha, kana tine vekuRoma, kana tine vekuchechi ipi vakavhotera musangano wezanu PF nekuti ndeve musangano. MureZimbabwe zvinhu zvakakosha zvikuru kuti panguva ino yemvura tinge tichiremekedza upenyu hwedu, kwete kuti tizosiye hama dzichisurukirwa. Tiri kutaura panapa chiitiko chevanasikana vaviri vanonzi vakarasikirwa neupenyu nezuro kuBuhera, uko motokari yavaifamba nayo inonzi yakakukurwa nerwizi mushure mekunge vaedza kubira pabiriji apo mvura yakanga ichifashukira. Zviri kutaurwa izvo kuti vanasikana ava vakabva vayeredzwa vari mukati memotokari iyi, vakazama kuda kutiza asi vakatadza kuswima, vakatadza kushambira, izvo zvakaita kuti vange vachirasikirwa neupenyu. Sekuona kwamazviita muvhidhiyo apo, vari kuratidza kuti veruzhinji vakanga vava kuvanunura, vakanga vava kubvisa mitumbi yavo mumvura. Utobudisa mota yetu waloza, musina wanu. Motikari yacho yakanama vanhu vasisima usine basa riko. Motikari yaenda nemvura. Vanhu vatiri kungoti ai atombodayo neguko angadai anzwa kuti varimo Murazivere dini. Zaida. Zotola udedaka. Hello. No. Ani. Chitobo mlengiri, I'm very busy. Buy you by power 2 or 5, I'm very busy. Chitobo mlengiri. Right. Zinaita kuti marimeka. Dada tongo sumu dadiki anokwanisa kuchiteza musoro. Adezo miru. Unogara kuya futi mvura ika. Chikati asina. Musoro.
Saka chikumbiro changu kuti dati katongosimudza kuti mvura ikauya ino ano yakatorwa kuti pasagona hapana. Mota yachaenda nabasa. Mvura kuchina ndosa yachana hakuna inobve. Ainogona kunge hanzi pane mota yekukanzini hanzi iri kuuya hanzi yadiki hanzi vanga vachifona handi kutaura navamedza achindipa chidzima Ndomisa. chimisa